Guys, makambosvika pane nzvimbo yekuti unotoona wega panapa pakuti handisi kudiwa, kutonyatsoona wega panapa pakuti ndiri kuignoiwa nemunhu wese, kungave kumafamily, kungave kupi, pokuti pamwe unenge wanga uchitaura wobva wangosvika kudai so wotonyatsokuona kuti haudiwi mai mwana, hausi kutodiwa panzvimbo. Guys, munoziva feeling yachona, musazvimanikidze kudiwa guys kana panenge usingadiwi. Unotochisvika so panzvimbo anenge achitaura nyaya chifara nesebva wachinja kunyarira kuti zii kuti ange wapashika shumba kana toona kuti nyaya yachinjwa panapa vachazizvo kutaura panapa zviriko guys. Saka kazhinji kacho usamanikidzwe, usamanikidzire kuenda pausingadiwi. Dzidza kuti apa handidiwi. Zvikuru sei vanhu vakaroorwa ava, unosvika amwene natete vachiseka vachitaura nyaya nevamvana vavo vachifara vachidai, kungopinda mumba vanenge vari kudai vanobva vati zivese, una kutanga kupanana maglenses kudai, vachipanana maziso kudai, vachipanana maziso kudai, utoona kuti ko vana ava how far asanga vachitaura nezvangu, asanga vachidini. Imwe mamwe attitude anenge achitoitwa ipapo anenge ari kutokuudza kuti you are not wanted panzvimbo. Tumwe tunhu totoitwa ipapa tikuchinjana maziso totoitwa tikutarisana, so iwe unobva kufila nokutoona semunhu kuti you know what, I think ndadisturba vanhu vari havasi kuda, handiona handisi kudiwa panzvimbo. Disappear panzvimbo my guy, usamire pausingadiwi ende usazvimupandidzire kupinda pausingadiwi guys. Ita move on. Ndipapi pamakambopindawo guys musingadiwi imi mukazvifila kuti haya pandinenge ndangomumanikidza panhu asingadiwi. Let me see your comments in the comment section.